Tino mwani shukuru mailano mwani wakanaka kwa sirikali chichi salama Yesu. Amen. Again, nigizunga fundisha mpaka tikeni tunamini wese salama Yesu. Amen. Zote na maneno kwenye asha tutikone kugoera na shukurao. Chano ndiliki kuvuka Genesis 27. Chano tabamusorope kukosha the importance of the Holy Spirit to the church. It's so challenging text to me. I speak to the youth, not to the whole church. But I don't know what to say when I'm the town of the Holy Spirit. Now, you can matter you are watching where John 4:24. Jesus can look at Samaria where Malona matter, one matter where Jogwadi, which is the truth, which is the word. We are trained and know the part of the Godhead. Saga Acts chapter 2, Jesus not on another activity, and I will go to Jerusalem and be Moyamshe. And Moyamshe now have solo pain, you come Chatanga Vita Bass. Shureva Kuti shoot the Vita Basavina, Zoyan Wanga Fambana Jesus, but Elijah the drive, the push of the Holy Spirit to work with Vita and challenge at now sometimes they could see one church one away. One of those words, and the Vachita, I told what I read, which made up was eating, and was kind of Shita. There's a drive in more, and it out to wait it or sit down. And the former people don't rotate and ask how she did, but rotate. And the church was always decided to know money. So there's a push a drive in you, push up in your decision. So choice is not enough. Can I also relate by the Spirit of God? Wanawajiji mupe ni wanakutikana tunakuti wale machoices akaipa inyaye kuti nyangwani machoices akanaka kune chino wakurira kwa machoices why they end up on the outside. So sarudze kuita zvakanaka imuno wese but kuti chitike chakanaka uri under the position of the devil and driven by the devil ashikude zvakanaka. I relate nezvizvi ni pandaya kuchikoro pandaka kudikana ndaida kupasa. But I discover that Buddha is not enough. Buddha pass is not enough. Even if I don't feel that I told them pass, but I feel that she pass. So that I discover that Buddha pass is not enough. Planet dedication in your planet discipline in your to watch my goals for life. So can I now even now when you are led by the Spirit of God, but to and do and Zolewa kuti kana munhu asinga zvisisi kana kusaziva pamusoro pamweya mutsvene anova an ordinary believer. So the devil is not worried to be the church to the title that chigaro nebudini kudini. He is worried when the Spirit of God dwells in you. So mweya mutsvene manje number 1 unogamuchirwa, number 2 kana wakugamuchira unofanirwa kumuziva uye nekumuzwa paanotaura. So ngaiverenge book ya Genesis 27 from verse 1. One day when Isaac was old and was turning blind, he called for Esau, his older son, and said, "Son." Esau replied, "Yes, my father. I am old now." Isaac said, "I don't know when I may die. Take your bow and quiver full of arrows and go out into the open country to hunt for some wild game and prepare for me. Prepare for me the dish, my favorite dish, and bring it to me so that I may eat. Then I'll pronounce a blessing that belongs to you, my firstborn son, before I die." But Rebekah overheard what Isaac had said to his son Esau. So when Esau left for hunt for the wild game, she said to his son Jacob, "Listen, I overheard your father say to Esau, bring me some wild game and prepare me a delicious meal, that I will bless you in the presence of the Lord before I die. Now, my son, listen to me. Do exactly as I tell you. Go out to the flocks, bring to me 2 fine young goats. I'll use them to prepare your father's favorite dish. Then take the food to your father so that he may eat and bless you before he dies." But look, Jacob replied to Rebekah, "My brother Esau is a hairy man, and I'm smooth skinned. What if my father touches me, and you see that I'm trying to trick him, and you call a curse instead of blessing me?
But his mother replied, then let the case fall on me, my son. Just do what I tell you. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Amen. Isaac akura kwegura sanya tsowonya. Akadana mwana wake mukuru Esau. Ndogo atienda undovima mbuka ya unengo wabata kwa yana ubike season. Lord, prepare a favorite dish for me. Kana ndadya ikuropa fats. I conversation yawanu two Isaac na Esau. Baba ne mwana dambirawo. But Bible wrote and Rebecca overheard. Rebecca yewa upapa asili adani wa meeting a blessing. But wakaita manjikila nokubaanzwa kuti mubao mune meeting ekukombolero. But he are in favorite wo mwana wa anuda kuti akupa fatibero. So ndopa akashedza wo mwana wake Jacob kuti mwana wangu ndanzwa baba vako vachitaura nekukoma kuti vanoda kumukomborera kana auya nemhuka yabiko sezvo vanoda vacho. Iwo uchiita sezvo ndichataura. The rest of the story. Mukomana wakabata mbudzi mudanga pamba ndokupa amai ndokuvabika. Pane secret ye blessing yevakomana apasi pakubata mhuka kuchanoitwa naIsau wachuya naye. Baba vaisa condition yekuti prepare the best dish or the best meal for me. That's my favorite meal. So unogona prepare the best or the favorite kuna baba akasivana nekuda by experience amai vakarorwa vana vasiku kuna kuti amai vakagara nababa for a long time ndovaibikira baba uye nevanonzwisisa kuti baba vanodini. Saka condition yekuti kana wabata mhuka uye nayo ubike sezva ndinoda. That way the trick was sezva ndinoda kwete sezva unoda. I'm sure you all know kuti tinofanirwa kunamata Mwari sezva anoda kwete sezva tinoda. Amen. Mwari anofanirwa kunamatwa sezva anoda iye Mwari wacho. Dzimwe nguva tinonamata isusu sezva tinoda. Munhu anofunga, munhu ane pfungwa, but pane nyaya ndepekuti pfungwa dzako surrender your mind to the mind of Christ kuti ugone kufadza Mwari. So pane pamwe patinonamata sezva tinoda zvichitosvika palevel yekuti tine zvatinoita tinofunga kuti Mwari vanofara nazvo. Kuri kufunga kwedu nokuronga kwedu and ari maonero edu. Saka uchiona machechi anosiyana anowanda zvinoitwa ikoko zvakasiyana nezvinoitwa uku. Idifference yemind yevanhu kwete yamwe yamuchena. Difference yatinayo as denominations haisi nyaya yamwe yamuchena, inyaya yemafungiro edu, manzwire edu nemaonero edu. God is one, the Spirit of God is one. But sei kune madenomination machechi akawanda, mafungiro edu, maziviro edu, manzwiro edu nemaonero edu ndo akablenda chinonzi denomination. So according to God, Mwari chaanoti church is the body of Christ. Yes. Isu chatinoti church hachiko kune machechi. That's why sometimes ukaenda kune imwe chechi yaunonza upindire ukaenda ikoko unonzwa chinzi apanduka achapinda nesu. Mwari angoti wapanduka anongoti ana mati. Munhu akabuda kusalvation akaenda kumethodist akabuda kumethodist akaenda kuanglican ndozinzi achapata nesu akatopanduka achanamata because tinoona nemaindi epina usikapinda nesu aunamata. Yet Mwari uripo kwandoti munhu yari kunamata. So to God there is church, to men kune machechi. So pakashayikwa guideline yamwe yamuchene pakunamata panoita kuti tinamate sezva tinoda, sezva tinofunga. Tine vamwe vanonzwa kuti aiwa ukanamata kana mvura kana usasimuke ipapo Mwari achaona kuti uri serious. Ndo zvinonzi sezva tinoda, sezva tinofunga. Not led by the Spirit, but by the mind of man. Munhu chisimba chine brain chinofunga. Danger ndeyekuda kuedza kufunga zvisingafungwe zvaunofanirwa kusarenda mupfungwa yaMwari. Hazvina kuipa kurongeka, chakaipa kurongera. So kushaipa kwamwe yamuchene na kunoita kuti pave neorganization yatinogona kuti church iye Mwari achida akatarisa asingaone chechi. Zvinoita kuti unamata Mwari nekufunga kwedu zvisingafadze Mwari, but zvatinofungidzira kuti tikadai zvinoita zvakanaka. So amai vanzwa baba vachitaura nedangwe ravo ndobva vashedzawo Jehovha zvanzi mune nyaya yandanzwa mukati umu yandikuda kuti iwo uite sezvandichataura. Ende mwana uyu paakaita sezvakataura amai
akawana the blessing. Mukomana akauzwa nababa akaenda musango kundovhima. It's unfortunate kuti kuvhima ili uchida kukomborerwa mukaimire. Taura kukomborerwa barai. Tiaga kukomborerwa barai. Unotizwa uchida kukomborerwa. Hakuna mhembwe kana kusurirumira kuti bai hako unokomborerwa. Saka mukomana apiwa condition yekuti ndonovhima ari patight. Yeti nawe kuna Mwari hakusi kuvhima skimu yedu kuenda munyasha nokuti takaprovide wakari Kristu. Nokuti ani nani anotenda mahari ndiye anova neukama naBaba. Righteousness yedu is like filth rags unto the Lord. Kureva kuti kana takunamata tinoruramiswa naKristu. Problem yemind yemunhu ndekuda kuvhima kutsvaga skimu kuti ndadai Mwari angafari. Yeti inofadza Mwari chacho kuenda muna Kristu watakatopiwa kudhara. Rimwe zita raKristu anoti Gwayana. So now you mukai kunotsvagwa pano kunotsvagwa mukai musango inova human idea. Yet Mwari vakaprovide already muka inonzi Kristu, who is the Lamb of God. That's why Johani paakaona Jesu achiuya akati iro Gwayana anopiwa urume. But he was led by the Spirit. Ndobva aona kuti munhu uyu arikunzi munhu nevanhu but munhu iGwayana. That's why even Mary paida kutobereka Jesu wacho nekuti anga asiri kuziva kuti akatakurei, aida kunoberekerwa vana. So resistance ndo yakazoita kuti aende kudanga nokuti mhuka dzinoberekerwa kudanga. So there are times that when the Spirit is not with you, unovavarira pasiri pako. So amai vaudza mukomana kuti mwanangu bata dzemudanga. Mumwe aupiwa condition yekuti enda unovhima. So mapicture machitu kune vanuvhima. Kune vanuvhima zvakabatwa kudhara zvakaprovhetwa. Kune vanhu vakutsvaga zvavakaitirwa. Yeti kuti vagamuchire zvavakaitirwa hasi kuzvigamuchira. Vari kutotsvaga vega. Tikadai Mwari angafari, tikadai Mwari angatigamuchire. Kune vakutoziva kuti kururamiswa kwedu kuri muna Kristu. Saka uchiona kune imwe masacrifice anoitwa nevanhu nekuda kwokuti vari ignorant. But vachiita zviri biblical, but on a wrong note, and I'll give you an example. Now you are coming to vandaverenga. Vari mamwe madhira akagoita kuseri kwemba yekuti wochiregera kudya ndipezva ini ndavhima musango ndakubata. Saka chiri pasupu yakuinadi. Ndobva vati iwe ndikakupa chikafu chandinacho uchandipa kodzero dzeudambu. Kaexchange kanoitwa kuseri kwemba nekuda kweignorance. Sacrifice kuti urupa mumwe chikafu okupa birthright. But when the Buddha Genesis 25, Bible unototi Mwari vachitaura naRebeka nhumbi yarwadza. Vanoti mudiki achabudirira kudarika mukuru. Kuti before birth somebody was already blessed. But nokuti haazvizive akatanga kutsvaga the blessing after birth. Akada kutora kodzero dzeudambu, akada kutora kodzero dzemunhu akaruza. Nekuda kwokuti vachiri kuti Mwari vakati mudiki ndiye achabudirira kudarika mukuru. Saka pamberi paMwari mukuru ari patight, but mudiki ari right yakati uri patight ndipo kodzero dzavo. Kune exchange inoitwa kuseri kwemba nekuda kweignorance. We are living in such times. Yekuti tinongoa ukaita nungo nekunamata nekushayiwa zivo zvaMwari unonorohwa kuseri. Pane vakomana vanotora vanhu mari kuseri. Kune vanhu vanorohwa chekuseri. Unoenda kunonzi kushandirwa, kunonzi kuitwa sei, kunonzi ukatipa zvakati Mwari anonzi kudai, ukatipa zvakati Mwari anokudaisa. Yeti pawakatopirwa Jesu ipapo ndo panotangira understanding yako itaita pakuti Mwari wakaprovide kare solution. Ausure wakuenda kuseri unonzi tipe zvakati tite zvakati. Madhiri kuseri kwemba anokugumira vana Esau naJacob. Nhasi kuno zviriko. Hauchida breakthrough ingoita so kuseri. Kana wakuenda kuseri unotoziva kuti kunorohwa munhu. Vakomana vanotora vanhu kuseri. Nenhumbo dzekutsara, nenhumbo dzekunamata, nenhumbo dzekuverenga Bhaibheri. Munhu akakomira pakona akati zvavo kuti zviite Samaria akati unotoisa why go to ignorance. The greatest enemy of church is not the devil. Ignorance. That's why devil wacho paakataya kuna Jesu achiedza Jesu akakundwa, haana kukundwa naJesu achiti Jesu ibva pano, patatsanya ibva pano. Jesu akaramba achiti zvakanyorwa zvichinzi. Which means chinotyiwa naDevil information. Ndo zvakaita kuti abve pana Jesu kundau musiyane naye. Haana kudzwa dzimwe nyaya. Aingomudzwa kunzi it is written. It is written. Kuti information ndo key to the church.
Saka danger tina uchona kwazira rako usati wane Bible nodzi rako. Auna basa nazo chakungopinda chechi. Information. Data unoshandisa mwedzi wese handibale kutenga Bible. But atikopaunotso Bible kumasikaiti. Kana kuti ana basa nezvitingada kukura ndane mba. Yamunhu. The devil anotora advantage. Anoziva kuti ukangova neweapon, ukangova neinformation, ukangova knowledge. Aspera ine. But lack of knowledge. Iyo lack of knowledge haiti kutadzise kuya kuti chinotowechi. Saka pamwe pake ini pandai ina kuchechi ndiri mfana. Nasi kaende kuchechi munamata. Baba wangu takura zanechi. Baba wangu wane police. Nikuti one Sunday manheru chikazvina kuti wana kuya kuchechi. Auti kesati. Saka ndakaipindira sati. Ndakuzvipira sati ndakati. Tinenge kutoti pressure yekuba zvokunamata kwachitoi kure. Yabva pastage yekuti sadza yapera. Tata kuteerwa mabhibheri. Usikana kuteerwa muchechi chako. Kwete kuteera Kristu. Usikana woti. Kristu pasaidi. Weka musikana wacho pamuchechi. Amen. Mungavure meeting yeblessing. But already before the meeting, pane zvakataurwa naMwari chinhu. So kuna akanzwa pfungwa yaMwari. Akaziva kuti inopafadzo hombe. Inofanira kuenda pamudiki. Zvirikuitwa naRebeka sisitsotsi. Ari kusimbisa zvakataura Mwari kuti zvimanifest. Akatonzwa Mwari vachiti mudiki ndiye unobudira kudarika mukuru. Saka baba pauda kupai double blessing to the elder. Anoziva kuti zvakataura Mwari zviya must play a role. Saka kwani mwanangu yakuno zviri kuvhimwa nevamwe type yako haivhimwe inongobata. Zvakamudzwa kudhara. Kune zitori kudangwa dzakamira nokuti secret haisi pamhuka. Bikai sezvandinoda. Prepare my favorite dish. Zvakuti wakasika kubata, wanonoka kubata, wabata yakanaka yakakorera, nyaya inopinda pamoto. So chandinoziva vakomana havana experience than the mother pakubika. Saka ana advantage ndianowirirana naamai vanobika. Saka uchiona kuti Bible rinoti ndichakupai mweya mutsvene, a suitable, a helper to the church. Kureva kuti isu hatina zvatinoziva kuti tikasasarenda kuna mweya mutsvene anoziva. Nekuda kuti patinoshanda nepfungwa dzedu, pamba tichiita mistake. Pautonzwa sengu anofunga Mwari vanofara. Saka pane zvatinofunga pamusoro paMwari. Yet we are not designed to funga pamusoro paMwari. We are designed to surrender to the Holy Spirit who knows the mind of God. Wakatara pamusoro panhau yamweya mutsvene. Unonzwa mwachitienda haisi mweya. Iye Mwari wacho mweya. Anonamatwa kumweya. Yenyu haisi mweya. Ipapo patone disaster kutotanga wacho. Uye haisizoita mweya si Mwari wacho ari mweya. Achinamatwa mumweya. Yenyu haisi mweya. Osama wacho hauna kutsotswa ugayo muchifuta. John the Baptist. John aibhabhatidza mukure John. Aibvunzwa kuti ndini here kana kuti ndiri mumwe. John nokubva handisiri. Asungwa yoenga rinoti kudii. John paakatoda kubva musoro. The disciples of John came. Kuzoviga mutumbi waJohn. Unatone vaitopinda iyo iri kuti handisiri. Munhu akanyipira John. Akatama dzangu handisiri. Vatona vadzidzi vaya. Kana nasa John wacha. Akuda pachena kutai vanhu vokura nzira handisiri. Vanhu vanonzwa kuti isiri mwedu. Iye John paakatora Jesu achiuya akatoti iro gwaya anonobvisa zvinhu zvenyika. Vadzidzi vaJohani havana kuenda vese. Kune
Não dou ele, não se apanha, não faz isso. A information yavakapiwa ichinhu. Information iyoyo vana havana kuti yakataurwa vachiruduma. Zvoreva kuti amai vane upper hand information than the boys. So vakomana havari mufananidzo yechechi. Chechi ikashaiwa mweya mutsvene inoshanda neinformation iri lesa, inonzwa nekuvhima. Zvimwe zvauri kutsvagwa zvitsvagwe. Zvakatouya kare baba unogokisa pachena. Gogodza unokumbira unopiwa. Tsvaka unowana. Ndoti kune zvinotsvagwa. Kune zvokuti ukagogodza unovhurirwa. Kune zvokuti wega unoronga zvikaita. So handi zvese zvinotsvagwa. Zvimwe zvitoripo kungogogodza unoza anonzi gogodza uzarurira. Unozarurirwa. People ready to open for you. That is that statement here. No, it is how people open. You know, statement here display. When you go shuna those who pinda, respect those who are ready inside. Amen. And if I don't come and love food teaching, don't you know when you know people are not out of the class? So am I getting information? Is it a woman? But woman, I get a woman. Am I no blind? So that you also want to go shara. We have changed our country, and it's not the mind of the father. Amen. I'm not saying I'm not can we have changed our people? Amen. As I teach you, right? As kunamata unozati pachikoro headmaster vakasiya chikoro vana vechikoro musaziva headmaster hapo maticha ndalo ndinozoda kuzara hapo ofisi imi munotoenda kubreaki mukatopedza kufunga kuti vari headmaster amuna sinoona kutofamba vati vakuru vanikotouzara kuti ndiriza kungatena paa. So we need to grow and maximize the things of the spirit. We move our super. Black and white TV, I don't want to do what they call. How do you do a Samuel and Sunday school? Akarara Tembe, Petunarika. Bishop Ella in office. Mwalimu anataka kusheza muna Akarara Petunarika office. True. Anapa baita soko mwalimu anataka protocol. Wakataka kusheza Akarara Petunarika shura. Why was nyango ya Akarara but Petunarika alikuwa na president ya mwana. Nyango amita office yake. Bishop office yawanayo bali zaidi sabini wailala petu ni aleka nati kuna akachaka uwepo wa mali unobasha kashika amen mwali ubali sana munochodra office ta kamera ko munafanya bacha no respect ela ileishi kamera ya kwa ala timu kudidane is the one akamumenta kumsisa the voice of God. Amen. Akatunozwa kana wadano this time not tamaite munadaka tele. Now that by experience he knows the voice of God. Uya asata kuziwa badala to wanaye. Ipapa hapa mwanamata zita shakanaka msabe akune kuzoziwa. Ulinyangwe mwanamata wale mandana is youth I need to respect him that. Nikudapo kutijaka tora Bishop Eli kumenta Samuel to know the voice of God. I don't know any from the shade very moon. Moon ndiala zokuda pachele utai wa diwani. So kama na waka meitwa na Bishop Eli in office. Nekuda kuti wakalala pedyo ne areka soma ndalo and Bishop Eli was humble enough in office. Kuudza muna simu office kusana mali vataura zvimushande vanziva. Yeah. Because what tambira ipo kuno papona saka na vataura. Amen. Enough is me.
So Amaya, she's a shadow picture of the Holy Spirit. Saying the family Zamaya na moya mchene. Adam is suitable helper. So Jesus didn't to back city. So it's not the helper to back city, the name of the Holy Spirit. So Amaya do back city woman was not there. But I want to bless you and ask you to pana kama leader who possess that they ask and moya mchene. Unazali kwa usi moya mchene na mjiti kwa utumbulie. So kana una relationship naye anja anokuudza zvokuti vanhu vaita zveusiku unoshangotoaudzwa naye nekuda kuti ane presence ane inonzi kumini presence. Tora mukadzi mudana zviri kuvhimwa nemumwe mumwe anoita zvekubata achitora zvakauya zvega zvitori pamba kudhara but inzwa misi iripo. Baba vati ena unobata mhuka kune mukomana wavo, amai vati mukomana wavo ndibatire mbudzi mbiri. Inzara yemudziye kuti mudhara akabikirwe 2 mbudzi. I see that that's a revelation, that's a mystery. That's the Old and the New Testament. I was going to Torah about Zimbiri. Mudara is about to die. So you can have a chance to learn with your 1 and 1. But am I going to do that? Why you guys try to find any books to put it wherever it is mentioned? Commenta books here, you know, temple, you check my order of body machine. So I would try to be that kind of that. He's a hairy man and a suit guy. But I can be back to watch him come and ask you to but my own teachers and that's all was by now. We to be kind of put the getting over. But I know by the forgiveness, the Syrian meal to Babalaji. So what you better make a position of young chain to know Jacob. I want to go on, I'm better than you. I want someone of young chain. I'm not better than you. All of you are very nice. You know only one. Muga Mumbuti means our Amaya Matthew, Makis woman. Chai Chino Kini Muma Utakasia. Magafana na wapenda ewebuzi. Amen. Kuna mtu kana wani the covering of the Spirit of God. Hausiku mama. So baba wakamshedza ngapa tuzo kumbata. Ende wakashibata. Kuti voice ndira cheko. Asimaoko ndeyadiso. Kuna kia confusion, kuna twin one baba. Kuna twins na with twin one. Amen. But baba wangekulitira twin one with voice cheko. Maoko iso. Wakati yubitikana na confused kudai na kumino kumulera kwacho. Ngoza asuzo kuti jana wanokutina naye. But Bible knows how muromba fata shakada. Mu confusion imo. Mukusaziva kuti ndiyani nokuti voice ya Jacob maoko ndiyaniso but baba vakufura mberi kumuromba fata. Inhawe kuti amai vadhila naye nobody understand the mystery yekuti zvaunofunza kuti Jacob ari here you can also be here. Nekuda kuti chatora matewa toisa pauri. Advantage in relationship ya Jacob na Rebecca yakaita kuti awane blessing yakakurumurwa ina asipo but nekuda kuti aiva relationship na amai. Church ikashaya mwemuche ikasasarenda the leadership. You can lead the church ne skill, ne knowledge, ne understanding, but the church must be led by the Spirit of God. Amen. Nokuti kana mwari vachitungamirira zvinhu zvavo kana mwari vari vari kudhiraivha mafambiro echinhu zvinosiyana nepazvinoitwa nevanhu. Sometimes mwari vakaita chinhu unofunga kuti hapana mwari nokuti tine zvatinofunga kuti kana ari mwari aifanirwa kudai gamba mwari wacho anotushamisa achitungamirira vanhu kuda muIjipiti vaende Kenani akavanangisa paRed Sea. Pavaitoenda nepaRed Sea pasingayambukike iye achiziva kuti chingayambutsa nemiracle. Vanhu pavaitofamba vakananga Red Sea vaitofudza kuti wrong direction. Imagine pavakasvika pamara pane mvura inovava yet they were being led by the Spirit of God. So kutungamirwa nemweya waMwari kunotoda vanhu vari matsva kuti vazviunderstand their times.
zviri zvichiitika. Unoti vanhu pavakatitenderera Jeriko masvingo anodonha. Kutenderera kwete kuti kupusha. Ende vantu mukatenderera 7 times anodonha. Imagine pavakatenderera 5 times. Papanera akangomukawo mukati mevanhu vakadaro kana taakuitiswa. Asi kuona kana crack kana anything. Tanzwa nekufamba. Aunoti kutungamira vanhu vanokusunga. Amen. Tendera Jeriko unotendera 6 times unoti hapana kana crack. Unongochatoudza vanhu kuti uyo haachanzwa Mwari Joshua. Tinokwadzwa nekufamba. Being led by the Spirit of God achichinji easy, you must be mature to a level yekuti unozoziva kuti kana ari Mwari ataura uwane faith, kana ari Mwari ataura zvinoita. Hapana saini iri kuoneka nhasi, but yatinoziva Mwari arevi nemu. Mwari pavakataura neni 2006 kutenda masitiri muparidzi. Anakusangana nevanhu vanonomberera maoko kuti paridzai kuita zvakanaka. I remember a friend yangu anakana nemchoro akazouya ndeparoti zvakatanga iyi. Beware of good people who are not godly. Kune vanhu vari bold vasina zvimanje chose. Vanotaura zviri common sense but vasina drive ya Holy Spirit. Ndobva vana muti ndakutanga ndichirota ndozvinoita mupengo kuti muchoro. Chidai aitoneresa pane mudonero. Ndingoti hantu mumacheche. Beware of good people who are not godly. Everyone are right. But not much what you say. I can't allow you cancel us what you can't do. I don't need this confession. I don't get that you don't need some job. You don't want to one of why? Because he didn't come out to see. But my wife is not trying to find. That's why Baba come back. Baba to be so. We have to buy. I was not a Jacob. But my Baba come back to our fear. Baba Baba back. I can't be so. Je ne vis pas de non, on a mis à jour tout la dame. Vous gardez au camarade de je pas mal vivre. Kana tsika zati dzangu kana tsada kuvima marriage dzinogona kuvima nemeka dzaivima. Inovima pamarriage. Unoti kuchena kuvima. Okay. Miraona kana abata kunaka. What is your trouble? But the Bible around the race is not the swift, not the battle, the strong. But time and chance are given to all. We need the youth of the church that is driven by the Spirit of God. Amen. Kuziva pfungwa yaMwari. Kumira papfungwa yaMwari. Unozati Mwari unogona kutaura chinhu. Chikatotadza kugamuchirwa nechechi inoda Mwari wacho. Vanhu vairamba kuti Jesu mwana waMwari. Ndozvakaita kuti vati toda kuti unoverera pamuchinjikwa. Vanhu vedu isusu kuita mwana type yawe. Mane ava vatenda una pilot ati mangwana isabata atitambi sabata takamirira matransfer mchiko ndakabvisa. The drive yaivapusha yaingova zero without the Spirit of God. Vaira mukadzi Samaria kuti muna Jesu takamirira Mesaya achitoudza Mesaya akauya kudaro kuti sikuti takapinda kumirira izvi. Ende akauya achatidza chokwadi achitoutaura naMesaya wati akauya kuti Mesaya achauya. So shungu dziripo dzekumumirira vari kusaziva kunomirira zvinhu zviripo. Zviripo zviri provided kudhara unoramba uchizvitsvaka waida kuti hauna meso mwaigona kuona. So amai iri hongu vakanzwa vakapfugama vakanamata kuti Mwari sei dumba kudai ndokubvapiwa a prophetic word. Church mazuva maprofita awanda arikuti maprofita awanda ukamutora Bible ainaro arikuti maprofita awanda ukaivhura muna Joel 2:28 in the last days I'll pour out my spirit upon sons and daughters will prophesy. Kwete sons wanda wakamana kuwanda daughters step akawanda
Iye akabata bhaibheri robert vakawanda. Echandosiya munhu kana akachinja chechi anotakura bhaibheri aishandisa kwaipo. Sign yekuti ndinandizwe but haandinaro. Jesus dwarambe the prophetic. Yet the Bible are some are teachers, some are evangelists, some are apostles, some are prophets. Another what are you? Rakapela. Rakabata lijiti wa mwangaiti wa wafageli, wa mwangaiti wa profita, wa mwangaiti wa apostol. Angalibata sobada kumejushi. Zezi shungu zikunamata. Asina shupadi ya mwari. Uye asina kutara mamoya mchini mwari. Ma spiritual gifts kuna hangu na kukamchino mmonza ya haite. Watika hana chini. Inda changa nzipati za parenga. So parenga panongo ukana na masina na shirana. So mwendene kwa na statement ya kuti vazi pinde usho wa mwari. So ane mumwe vatawuri na wamfibira. Wanandaira vageli kapa noto. Jitewa pinde usho wa mwari. Wakupa shikwele. If common sense is not given by the Spirit of God, if common sense is not full of God. So Anisha Kauchira, Anisha Sina Kauchira. Babo, Shobara is like a double-edged sword. You don't check I call, don't check a foot no. Ugonani check or check no, those are not food. Shaino ni galipalita, look at the Zainini, they were put a Amen. They not correct time. They not serious. They not not. So challenge your teen now. Moyamche, ask you a whole can. But one clever change from common sense. My teacher said, I was not in Pastor. Was one of the office squash. You are going to prepare one of the Shabaru. Lighting a fire Shabaru. For you, I'm not an idea of the master. But I was a tipper one of the patch pool. You put out your friend office by the master. No friend of people that's what I will have. What's no one? It's like the master. Was very kind of the ship. But not as it master. Kule wakaenda bora Yesu ndio mfunza mafuta. Baba wangu wote wakashika kugua kule Mungu akafika vichena juu. Asi Yesu. Dawa sana watu watu ni Mungu. Baba wangu Jesus, but mkatu asi Jesus dawa sana alizopenda. Iko kupenda ile law of attraction mtu mwingine tete. But mnafanya leo hakuna pachena mtandisi. Essa mudaram no meio. Aí só vamos ter um. Não vai no bicho, não assim não vai no bicho. Eu não lhe digo nada. Onde ele vai, eu chego em cima da mulher. O cara não tá deixando de falar uma coisa, eu tô mais. Mulher não é que vai, não mata. A não fala uma coisa mais para de Cristo. Que dia o agir. O casino foi a mãe. Não tem nada. Trim time kuti bana achatendo kwa roho na chechi. Usuna activate chechi msana. Bila ipo powerful melo kwa kudai. Ile chechi ni powerful. Rapport there is power in the name of Jesus. Abuna chechi ni power. There is power in the name of Jesus. Abuna chechi ni power. Because when you are powerful, imani yako ndio kutendeshwa. Unaweza kumng'arana na complications ndio kuna matatizo. Asi sawa na. Asibabu wote Yesu kale ya wakati binana misho. Ukale kutene testimony negative ya Yesu kama sibos. Kule kwa anu nzakaita jishoma. Marketing. In Galilee, it did not do right towards them because of their unbelief. When Jesus was something, no matter what the power of the church. Alisimama akawana kwese, but haitwa titisimaracho akawana kwese.
Magetsi atinowana ari kutobvawo kubva magetsi kwese kune magetsi ari kutobvawo kare but muno mutungo shandisawo maiki nemalaitsi pamwe watoshandisawo welding machine nemagetsi ari kukwana same supply saka zvikuitika nezvekuti zvatinazvo ndozvinoona kuti tifungidzwa kuti magetsi acho mashoma akawanda magetsi but dziya tinayo kuti pashatoshoma supply one kariba. So Jesu kumwechete ane simba baba wetu wakaita zvishoma kubrandeni because of their unbelief. Vani mazira yao tunaisa kusaziwa. Kusaziwa level. Kuni mambo maziro anoblock the flow of the Spirit of God. Vani vai muziva se mwana wa Maria na Joseph. Because vakamona shika mpengo tiko mwana wa Joseph mwana wa. I just want to find it so what akatodzwa na mwana mchini kukanzwa kwa leo kwete yako. Amese jana kwa sisi pele tatu. Kwa watu kukanzwa kwa leo. Usambata kukanzwa kwa leo. Unajua kupata wako. Ndio. Church needs way. Wayamuchena akashaika. Azitaki say church 20% zikapera. But leo tamziwana zikapera. Because alika kuti zvipere zvifambe. But vanhu vari chini. I love statement Mark 16:17. You know, if you believe, signs and wonders will follow you. Each one that telling nana, as really wrong, shall come in nana. Can only buy the boat of you. I start Mark 16:17. If you believe, signs and wonders will follow you. Mukatenda, zvishamiso zvinokutevera. Unati each one that telling zvishamiso, but you start telling one zvishamiso. That was zvishamiso. Zura. Is it that's really kind of no teaching is also I understand that you know what is the word of God. You know me. In sign you can have with Renaya. Nyata anafa kukatirisa, derisa katirika. Unosiba kwa kushindi swanya hiyo kwenye barabara. Bado mtu mwari katirika yai, no mtaiwa shimba. So, you know, she like it. So, let us stop the moon to do that. Such a example of how it's water. So, this might be a one so. Yeah, it was a woman down, who she got. Not everyone knows that she knows again. I was going to what? Hadi kuira chini yake ana Mungu atafadhili si ukishinda Mungu kushinda aiwa kwa watu usashinda visa msomo mtu sana sasa hivi Just Matthew 11:28 Uyaibandili makanisa makalele watoka Israeli 29 Takurai jokira kutoka Sasa ni mtu ndera Yesu nendera ile sasa Rikarena usashindi. Tuwa kutendisho mtamana za kutoka ina. Sawa. Lakini mtu chichi wako ndani kuna matamani. Chichi mori ndani kwa mwana wako. The importance of the Spirit of God. Just how to segment basa ile ngumi kama mchezo. Ayo zaka sawa kwa kibida yangu roho. Eno ayenga shakanaka maji na X1 and 2. Bakubona bati bila ile mchezo. Abana kutokotana ne kubirira. Bakatutana ne kuchaka ni president Judas. Tati wakakanda michenya. Bakachaka kutokona tini ashota tabamu anupa anupinda mtu wa Judas. But mila hiyo ya mchele kwa upata kunyasa kwa mfano roho. Basa mbapa. Basa ranita ilo tudamu ya mchele. But you have mfano roho basa kwa watu asili.
shashera sati waipapo erijere kana wanting chakaita pale nongokwaniswa kutimura zvisina mweya mutsvene wati mukadzi saka zvinoita kuita chifundisi usina kuitwa mufundisi namwana zvinoita kuwana siku ranokukurumbira kupinda uya kuchikoro uita mufundisi chinoita chifundisi ichocho kuva mufundisi ikoliri asi kuita chifundisi ichoisi ukatoda kuita unotoita unozoona vakurova sokubileka unozvikwa Muyamuchene akashayikwa achitadzise chechi kurana bati vanhu vari muchechi vane zvavanoona kuti panapa Mwari anenge asikuita zvinhu pakati pedu ine nekunyara ukunde zvako vatogona kuzoona kuti tikati pindei pano ndizoti mzvere maita ti yakauya nekushandirwawo unotonoshandirwa chaakutopedu unenge unotozoenda wabuda unotoziva varume 2 Kings chapter 7 vaigara kunze kwemusasa so pakakombwa Samaria vakaita miti nokuti tikagara pano tinofa tikadzokera muguta kuhama dzedu kune nzara futi tinofa vakazvipira kuenda kumaenea shuva pakuona kuti hama yangu haiiti mhambiri nani vazvati hama dzedu dzibati nzara iripo futi kuhama usaita nokunze kwedu bati indega ndichiparidza asi inoita kuti zimakona vezvanokutaura nyaya kutaura ndeyekuti mweya mutsvene unofanirwa kuonekwa mweya mutsvene anofanirwa kuita zvinhu kaitaka pamusoro pamweya mutsvene sebroad tail mweya mutsvene ndiye une zvipo zvimwe zvemweya saka ukati mweya mutsvene munofanirwa kuprofita chiprofita ndoproduct yamweya mutsvene wacho muna mweya mutsvene mune zvakawanda mune zvipo zvizhinji vamwe they dream dreams vatinoteswa nekuda kwegift yavanopiwa namweya mutsvene vaona kuti kurota kwacho haurote futi kurota kwakareruka hakudi prayer kunoda kurara to make things worse ukatozorota futi kunokanga anofunga kuseni ikureda ataki akashaya mweya mutsvene tinoita zvinhu zvedu but at the end of the day hakuna chinobowa kuna mata zvisina mari zavo haumire satani kukudzinga muchechi unozviudza wega kuti kuenda kumuvira the devil anokufrustrata to a level yekuti haasi anokudza kuti siya wega unomumira kana kuti haumira unouya but uchisinei nazvo Peter akateerera Jesu akati waJesu kuGetsemani Peter akateerera so daiti Peter pamwe akashinga ndikudiscover ndiani wese vamwe vakatiza buda pachena kuti haisusu titazvitadza Peter akateerera kunorambira mberi aitoti umwe wacho akati handiti izvozvo so munhu anogona kuti akuchechi madero kuzoramba zvekutaura hai akuparidza ake but kuti haurofe pamuuya kuzoramba chete that's the spirit of Peter dai mweya mutsvene atibatsira but chinzwa ka mweya mutsvene anogamuchirwa mweya mutsvene you allow him kuva pakati pedu haafose chinofosa chinoita baiginya idhimoni saka dhimoni parinopinda haurinzwi ende haurigamuchire asi parinoenda rinoita nharo dhimoni unosikana pakuenda kwete pakuuya mweya mutsvene anosikana pakuuya anogamuchirwa pakuenda hatauri achasaso akazongona vakombo nevafilistiyo asamweya wakatoenda tikashaya kugamuchira mweya tiri pataiti
ikubatsire. Vanhu vakasarudza munhu anoreplace Judas. Mwari nokuzosarudza Paul kuti areplace Judas, become one of the apostles. But vanhu pavakasarudza vakanda mijenya pakati paMathias naJoseph. Wakasarudza Mathias wavo haana kuita basa. Chiona text lero kuti Mwari vasarudza Paul eDavid. Acts chapter 9. Acts chapter 9 verse 25. Verse 10. Now there was a believer in Damascus called Ananias. The Lord spoke to him in a vision. Ananias, yes, he replied. The Lord said, go over to a street called Straight, to the house of Judas. When you get there, ask for a man of Tarsus called Saul. Let's show us the good. Ananias was the man. And now road, you know, the street called Straight. In other words, what I put, the straight way to get the replacement here Judas. And now road, you know, the straight. Kumbaba Tarsus. Kune mulumano kwa Judas Tarsus. Uchaona mulumano Paul. Dia wandote ukushuna matirashule are one of the apostles. In other words, the straight way to get the replacement for Judas is Paul. Nusaka Paul akawalipa mrodi no the straight. Aisi coincidence as time as Peter no nakita. In revelation yekuti mwari kuti the straight way to replace Judas. Nusaka next answer and that mrodi no the straight. Kumbaba Judas, no one Paul. In other words, it is straight to replace Judas Paul. Saka Judas, I don't want the second Paul, I don't want Kumbaba Judas. Morodi on the straight. He became an apostle. Maybe I'll go deeper this way. Paul was a Benjamite from the tribe of Benjamin. Benjamin. Akaberekwa na Joseph. Kuberekwa kwekomana anoti Benjamin. Wakaberekerwa pa Roti. Mai wake wakaita Leba bali pa Roti. That's why Paul was Benjamin. Calling yake akadana futi pa Roti. Nokuti Benjamin aitwa mwana futi wechitoro. Saka kwa disciples wanda wasara 11 babu wa wechitoro. I didn't see actually. Old Testament is the shadow of the new. So now we are getting out there every place at this top one from the tribe of Benjamin. So when you tell us Shaikwa, what can we change? Ukada mijenya human idea nikuti tingawane sei atakachawira udogo chaita ali mafuta amaiti leo utandani tukakawale runi nayo tazamena mkusangano nayo asikuti bwana position mtu unejini wakaifanya ruko ndo mbaya tukashaiwa mweya tukada mijenya yakandwa ine paile donera but mwenye mchena akapiwa mukana upita wakutraiva the church upita zimukereke Amatamu, pale wewe kuti vanhu vachiita zvinodiwa naMwari, Mwari unoita zvinodiwa nevanhu pakati pavo. Pane a challenge, pane zvinofanirwa kuti rwadza, zvichigona kuimprove. Kubuda comfort zone kunotoda pressure nemarwadzo. Saka tinoti kune imwe pain isiri from the devil. Genesis 3:15. I don't know to God, I will increase pain in childbearing. It's not going to increase, I don't have to introduce. Increase in childbearing. Not about to what way it's not that. Pain in your way, there is pain in it designed by God for improvement and better things. Jesus chakanaka chaunofanda life. Cheka pain side of the story. Ukadakundira muzvidzidzo zvako unoita serious nekuerenga. Zvobohwa vamwe vachitati wachitamba iwochierenga but mama future vanochizhanisa kuti basa saka uchiona kubasa kuno wanoita work hard vachiti washoma woita work head zhinji
Do you know what in the Bible child living out of sweat? Get your punishment. Kuchachezia yanga isiri design ya mwana. Paitupa munatadza. Mwana baba ndi pasitira maitrewo. Baba kuti tuchachezia mwana pano kupezia. Wakuru kota paitupa munhu. But Adam, you eat out of sweat. Yeah, your punishment. Your punishment no more than. Somewhere else, you are asking sweat. But I'm not going to say that I to shank garden, I to sweat, but I was living out of grace. That's why Chakatanga is see where he eating. Munubara Sipana, I don't think the shank, I don't think the dress. Akataka ni off. Muna asiwa tena masisi saba off. Nacha katanga baba muiti. Mwana nipae picha you don't eat out of your sweat. You eat because of my provision by grace. So when you sweat, you don't rely on your sweat, you rely on grace. Things are tough. Even what you want to do, I always be I tell you, you must live by grace. That's why by grace, grace provides, Lord demands. Amen. Nyasha zinokupa kiss, wakutuka mukamuchira, unaona mazinosadza baba. But you know I look at kiss, you know kusaba kusaukai. Baba uko. Wapenda mko kuona iPhone ila. Ukafuga visi kusaba, wakutupata antina. Mwanamchele akafana ni calculator. Ukapewa calculator kati 2 times 2. Unaweza utafanya kufunga mfano ngo pesa. Chino funga chini. Ngo by 2 times 2 unaweza kupata 4. Au keki msorai. Ukapewa calculator, imuna sana calculator. Answer ni by 1, but one click msomo accurate. Why? Because akapewa 60 million batsina. Mwanamchele ndio batsina. You must have silent, women and what's why. In that spirit of surrender of the Spirit of God. Mwanamchele ngapo ewoka mwanamchele ngapo nipiwa position yake to lead the church. Yesu sema tunotelera shukuru wana kumea. Nokuti mwanamchele ndio mtu bano bakamucha resi. Ofana kufamba na mwanamchele. Now we are Holy Spirit as church doctrine. In kingdom principle. Tabatipo temu ya tena anasema machichi kutara kuna mata. Sonodo vazhinji havana mata. Asante na chichi. Vazhinji havana mata vanogona kuenda kuchichi. Zvinotoenda kuenda kuchichi usina na mata. Why? Nokuti kuna mata kuita zvinotaura Mwari. Muna mata kutaura na Mwari. Kuna mata kuita zvaanotaura. And the secret ya Mwari machi Matthew 6:6. Alright, kuwana vadiki Mwari unopindura kuna mata. Kuvanhu vakuru Matthew 6:6 anopindura kuna mata. Saka ndipota kucherenga ukaverenga inoti. The God who sees what you do and what you do. Pinda pakavanda vharato and the God who sees what you do, not what you say. Kana unarurivereka. Zantu kapinda pakavanda uchinamata Mwari anoona zvamunoita kwete anonzwa zvokutaura. Iwo taura yacho ndazvo zvakafanana nemukomana apinda musikana kuti ndoda kuroora musikana anogona kuramba. Ukadzoka after 2 years ndosvika musikana yakaroorwa. Oti ndo zvanaitaura 1 ndobva chakudza tayo ndairamba chaitaura kwete zvaitaurwa. The God who sees what you do and what you do. The church must be led by the Spirit of God.
Wapina mkereka kwa watu mayamchele dizanzi. Itunga mire. Ndiite sekula kwenu. Kuti mayamchele akava tikataka kuita zvinjeni. Tinotenda zvinjeni. But kana mayamchele pakati penu, there's a difference. There's a difference. Zvafana nemunhu ane chipo nemunhu ane chido. Vese vanoita zvinhu. But ane chipo anoita with a difference. Kuna ane chipo chekutamba bhora. Kogoita ane chido chekutamba bhora. Ndoanoti mabhuza vane chido. Pasina kipo anototi maboys. Anoti mabhuza. After my time is done, but I need to respect time. But this is the message I brought to the church. Let's surrender to the Spirit of God. I see church doctrine. While watching where I don't know what I'm going to allow the Holy Spirit to fill you. Allow me to use you. Allow me to lead you. Kana mwasaga wichirani ya kutungamira anyadzisi anoprova a point kuti leo ende twara kuita zvinhu. Mwari paakati drive paakati tuma mweya mucheno tinoparidza musiti kune vakataura zvavakataura vakafunga zvavakafunga majaka pana nguva yekuti vakazoona kuti kana unana mwari. I remember the days of all night prayer Warren Park. Kutojeje dash. Start to da packet. Unataka matamoto da packet. Pray by kule kiti outside the water. Hata ndio sasa tulipani kwa hizi ndio time wa at least time kusoma tane boji zika. Mungu izina usika mafuta. Inotozoona kuti afu. Kuna mtandao ile useme na ngope tu. Unasikia mtsi, utamtsika pale nje. Unashika balozi na hata na hapo ndio. Kana ya kujajisi, wale wakatendeka wewe warudu zalati za maro masimausi. Hallelujah. Na nasema zito mujitire. Anatuzoona kana zvinga zvichipora. Tichitwara muzvitire kavatoitira kuita. Porita kawana. Zvokutanga zvinenge zvina basa kuzoti ndomara kuita zvipakati pedu. Pane mazvinotooneka chete kuti Omega tingaita narobati zvinhu zvinomwari izvi. It's time for us to surrender to the Spirit of God. Inzwa kubuda mweya mucheno, inzwa kufarira, inzwa kugamuchira. I want us to pray before I sit down, and I would like to ask you to stand up. Your prayer and my prayer. Ndio kuti mweya mucheno ndisadze. Mweya mucheno nditungamirire. Zvipo zvamunogovera kukereke, here I am Lord. I'm ready to receive the spiritual gifts. I'm ready to surrender to you, the Holy Spirit. Lead me, guide me, help me. Suspend your intelligence. Visakubara kwako. Itimwari wangu ndinozvideredzwa kwamuri mweya muchene. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We surrender unto you, Holy Spirit. Baba tinozvideredzwa kwamuri imi mwari mweya. Imi mwari mweya muchene. Mweya muchene tungamirira kereke. Mweya muchene zviratidze iri kereke. Mweya muchene famba ine kereke kwenu. Mweya muchene zviratidze iri pakati penu. Nyasha dzenyu mwana wangu ngadzioneke. Favor yenyu Baba yamakadura pakati penu. Tiregere kuita sekufunga kwedu. Asi kufunga kwedu tikusarende mumafungiro enyu. Titungamirire Baba tiwanerewo nyasha. Pamusoro pemhuri yangu Mwari mweya muchene vainitungamirire. Oh, lead us, O Lord, by your grace. Lead us, O Lord, by your favor. We surrender unto you, Holy Spirit. In the mighty name of Jesus, I pray. Amen and amen. God bless you, church. We may be seated.